The controversial businessman and entrepreneur Chivhayo over-accused aiwa panapa nemacritics kuti why achionekwa kunzi aiwa is a supporter of the ruling party ZANU-PF anozikanwa kunzi aiwa ndo vacho vanoonekwa kunzi ndo vane mari kunyange zvavo vanhu vanyatsokuziva kuti aiwa imari dzema fraudsters. Panguva ino over-accused nekusauya achiatenda aiwa ma-independence celebrations. Panguva ino anoonekwa aiwa anospotiwa kuLondon achionekwa kunzi aiwa akatoenda kune rimwe deal. Sana pena mashuka mudanyorwa panapo pasubscribe like on the bell icon. Munapaenda majara samudanyora achiti while a number of intellectually challenged people attended a muddy festival in Gokwe with some ZANU-PF officials, zealots, mocking the Zimbabwe Defense Forces as all-weather soldiers. The mnangagwas had sent their frontman Chivhayo to London to shop around for a new jet. Ndo mashuka anomudanyorwa panapa achinzi Chivhayo panapa vanhu vari busy kucelebrate independence, iye zvake angatoenda kuLondon aiwa kutonotenga a new jet. Mapictures amuri kuona aiwa in the video akanzi mabombardier London achinatsoratidza kuti aiwa idzo maprivate jets. Mashoko ari kuda panapa macritics achiuya achiataka aiwa Chivhayo vanonyatsokuratidza kuti aiwa these guys havanei aiwa nezveindependence kana nema-issues to do with the country, but they are just focusing on enriching themselves, kuluta and the likes. Mashoko atiri kuona kuti macritics they are not happy aiwa the state of our own country. Tiri kuona kuti millions they are being smuggled out of our country, but the state of the country yakanyatsokuonekwa yesterday ma-independence celebrations kuti aiwa senyika yeZimbabwe kwatiri kuendaka kunenge hapana, said that takamira kana kuti tiri kutodzokera zvedu kumashure. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa kana comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like on the bell icon.